mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine deep secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakabvuma kupiwa mupfuwira ndikadya, takangodya tose mupfuwira wacho. Inini nava mwene vangu ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. So ivo vamwene vangu vari kuma 46 ikoko. So vamwene vangu ivo vakabva vachizondidyisa tikadya tiri tose chikafu icho chavainge vabika vachiti chainge chiine mupfuwira. Zvakaitika ndezvekudai mukoma, pandakatizira ndikatanga kugara nemwana wavo sainge tichigara somewhere else. Apa vainge vakandivenga zvekuti nguva zhinji ndaigara ndichingorwadziwa ndisingazivi kuti sei vainge vakandivenga kudaro. But later on vakazondiudza kuti vainge vakandivenga nekuda kwekuti vainge vachindida zvekutodaro. So ndipo apo pavakabva vachizoti vainge vachida kuti tinge tichigara pamba pavo. Ndainge ndakapiwa spare kuti ndinge ndichigaramo nemurume wangu. So taiwanzokumirira kuzosvika paya patinenge tava kufungidzira kuti vanhu vanenge varara kana kuma 11 kana kuma 12 ndo pataizoita mutambo wedu. Izvo ivo vaimuka vobva vauya vobva vamira padom vachiteerera. So vakazondipotera pachena tikabva tachizotanga kufambidzana. Ndo secret yangu iyoyo kuti ndinofambidzana navamwene vangu ende zviri kutotiitira kwazvo. Kunyange mwana wavo akapopota zvinenge ini ndinenge nditoripo because ndinoziva kuti munyaradzi wangu ariko kuZimbabwe uko. Ende vanoti kana vakangondifonera vakati vanenge vachida kuti ndinge ndichiuyako kuZimbabwe, ndinoendako kuZimbabwe ndichimhanya mukoma Nashi. Kana vakanditi chimbouya ndinge ndichikuona, ndivo vanotonditengera maflight tickets. Uye zvekare murume anozosara ondipa zvake mari, but mari iyoyo ndiyo yatinosvika tobva taspenda. Tinotoenda kuma outings tichitoshandisa mari iyoyo ngemaflight tickets yandinenge ndakapiwa nemurume. Ivo vanotogara vachitotumidzira mari kuvabereki vangu. Apa amai vangu vanototi ndiambuya vavo. Ndo nyaya iyo yandiunzawo pano mukoma Nashi. Dzimwe nguva vanoti paya kana takarara vanobva vati ndikuda kukuroora kutokubvisira mari. So handizivi kuti tichazvifambisa sei kana kuri kunzi vakaramba vakangoshinga ipapo. Handizivi kuti ndinenge ndotsvaka umwe munhu weukama here wandinozivisa, but ivo vaiti tinofanira kuti tinge tichizviita in secret. Vari kuti vanoda kundiroora so that vange vachitozozviziva kuti inini navo tatova chinhu chimwe chete. Vaitoti kana kuchata handidi kuti unge uchichata nemwana wangu, ndoda kuti tinge tichizochata tiri vaviri. Hameno zvino kuti muZimbabwe zvinotendedzwa here. Kana mukaposta nyaya yangu ndezivisaiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kune muroora uyo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye muroora uyo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Zuva randisingakanganwe mukoma mainge muri muna June, uye zvekare wainge uri musi wa 10 June. Ipapo ndainge ndichiri ne22 years. Apa pandainge ndabva kumusha, after ndamboenda kumusha vanditi ndinge ndichimboenda kunozorora for 1 week. Zvakatondishamisa kuti painge pari pakati pemwedzi apa vainge vachangobva mukundipa mari yangu yepay. Vakabva vandipa zvekare imwe mari yepay vakanditi ndinge ndichinozorora ndiri kumusha. Saka ndaiti kana ndikavafonera vobva vanditi
aiwa tichazokudaidza zvekare kuti unge uchizodzoka. Saka ndakafungidzira kuti maybe vainge vatowana umwe musikana webasa, saka ndakagara May ndiri kumba. Then after vatumidzira mari yangu yepay, apo pandainge ndichiriko kumusha ndakabva ndachizopinda mubhazi ndikabva ndachizodzoka kubasa. Zvino wakati uri musi wa10 ndipo pandakangomuka mushure mekunge ndanzwa sound yainge iri kukitchen. Ndokubva ndachizoenda kukitchen kuya. Mukoma ndakashamisika, ndakaona kuti pakitchen counter painge paine zinyoka rainge riripo. Nyoka iyi yainge yakaita kunge shato but iri yewhite ine macolors light yellow akaita mastripes pamusana payo apa. Asi nyoka iyi mukoma yainge ine musoro wekamwana kacheche. Ndakaona madam boss vangu ivo vainge vachiyamwisa nyoka iyoyo, but madam boss vangu ava panguva yacho vainge vakaita kunge bofu, vainge vasingatondioni. Even apo pandakaridza mhere havana kana kutombondinzwa. Mukomana chimangwana acho makuseni ndakangomuka ndichioneka. Ivo pandakavaudza kuti ndainge ndava kusada kuramba ndichivashandira, havana kana kumbondibvunza kuti why. Vakangonditi warongedza here zvinhu zvako kuti ungochibva pamba pangu. Ndikati hongu ndarongedza. Vakabva vatora mahandbag angu zvose nemamonaki angu awo ainge aine zvinhu zvangu, ndokubva vachizotanga kufura vachiti hauna kundibira here. Vakatanga kutondituka ipapo vachinditi kasika, rongedza zvinhu zvako zviise mumotikari. Apa vainge vabvendenyura hembe dzangu vadzikanda pasi vachiti vainge vachida kuona kuti ndainge ndisina kuvabira here. Saka ndakazonoisa zvinhu zviya mumotikari ndokubva vachizongonondisiya mutauni ndisina kana mari. Ndokubva ndachizotoita zvekutotengesa foni kuti ndinge ndichikwanisa kudzokera kumba. Ndozvakaitika mukoma, handizvikanganwi. Pari zvino ndinogara hangu muno muSouth Africa ndichitawo zvekushanda. Ndinoshanda as a maid. Kana mukaposta muzondizivisawo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndanga ndisati ndambowana munhu wekuudza nyaya iyi, ndiko kekutotanga kutoitaurawo nyaya iyi. Kana mukaposta muzondizivisawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mu-comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndine best friend yangu. Mukadzi uyu tava nemakore tichiwirirana. Iye aingogara achingoshungurudzwa nemurume wake, nazvino achiri kungoshungurudzwa nekuda kwekuti haasi kukwanisa kupa murume wake mwana. Ndo nyaya yandiunzawo pano. Handizivi kana kuine vanhu vanokwanisa kumubatsira mukadzi uyu. So zvakaitika kwaari mukadzi uyu apo paakazondiudza zvose zvakaitika apo pakashayika murume wake, ndinofungidzira kuti ndo pari kubva matambudziko ake. Iye anoti musi wekuvigwa kwemurume wake hanzi zvipfeko zvake zvose zvemukati zvakatorwa zvikaiswa mukofini nekuda kwekuti ainge akambobatwa aine chikomba. Saka hanzi ndo zvaakanzi ange achiita. Iyewo akashaya anomumiririra nekuti kana hama dzake dzainge dzichimira nehama dzemurume, hanzi akatoenda kumakuva asina kana chipfeko chemukati, ose maskin tight nezvipfeko zvakakandwa mumukofini. Nhai ndinoda kungobvunzawo kubva kune vanhu vanoziva nezvechivanhu kuti zvinhu izvi zvakaitirwei. Imhosva here kuti akahurira murume wake? Ndodawo kungoziva kubva kune vanhu vanoziva nezvechivanhu so that ndige ndichimubatsira iye hapo paYouTube. Kana kuri kunzi vanhu vakanyora macomments ndichazongomuratidza. Ndinokumbirawo help on her behalf. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvakaitika. Kana kuinewo vanonzwisisa kuti zvinhu zvakadai zvinoitirwei, please tibatsirewo mucomment section. Hanzi zvipfeko zvake zvemukati zvakakandwa mukofini remurume wake. Strange things indeed they do
happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Ndinoda kureurura zvinhu izvo zvandakaita mukoma. Ndakaenda cousin brother yemurume wangu, so takabva tachizoenda kuMozambique. Izvi takazviita murume wangu asingazivi. Zvino takati tasvikako kumba kwen'anga kuMozambique ikoko, takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichirara tose. Mukoma, ndakarara nabamukuru vangu ende hakuna anotombozviziva. Zvino takabva tachizonyora mazita emapartners edu zvekare nenhamba yevanhu avo vatiri kufanira kuti tinge tichizourayisa. Saka ivo bamukuru vakanyora zita remudzimai wavo, amai guru, zvekare vakabva vachizonyora nehama dzemudzimai wavo, nekuti kunoromba kwacho kwatakaita takanzi unofanira kuti unge uchizochekeresa pekutanga, unochekeresa hama dzepartner yako. Iniwo ndikabva ndachizonyoresa zita remurume wangu zvekare nehama dzemurume. Saka ivo vakabva vati ndaisafanira kuti ndinge ndichizonyora mazita evana vaamai vavo mumhuri mavo. Saka ndakanyora mazita ehama dzavo but dzekune dzimwe mhuri. Ndozvatakaita izvi. Takanzi tinge tichirara tose tiri pamusoro peguva. Ini nabamukuru chakazokonzeresa kuti tinge tichizoendako ikoko inhau yekuti tinoita zvekutengesa. Saka taiwanzokuenda tichinodhindisa mapasipoti edu kuMozambican border. Saka ivo bamukuru ndo vakazouya neidea yacho iyoyo. Zvinhu zvakamboti umei ndipo pavakabva vachizotaura neni mushure mekunge vati pavakada kuti vange vachitaura nemunin'ina wavo murume wangu, hanzi iye akaratidza kuti ainge asiri interested mazviri, because vakangotaura naye vachiita sekunge vainge vachingobvunzawo iri nyaya yeumwe munhu kuti ko kana kuri kunzi kana paine munhu anenge akaomerwa neupenyu, ko kana akatsvaka n'anga inomupa mushonga welaki. Saka mhinduro dzavakapiwa nemurume wangu vakaona kuti hadzina kuvafadza, vakabva vachizouya kwandiri, because ivo already vainge vakaudzwa kuti kun'anga uku haufaniri kuti unge uchienda uri wega, munofanira kuti munge muchienda muri vaviri, munorombeswa muri vaviri. Saka takabva tachizoenda apo patainge tichida kunodhindisa mapasipoti edu. Takanyasa kupinda muMozambique mune zvakanaka, ndokubva tachizoenda kuvillage kwacho ikoko. Then ndokubva tachizonzi tinge tichirara tose, tikapiwa mishonga yelaki iyo yatakadzoka nayo. Saka murume wangu mukoma ndiye wandakaita chikwambo changu. Dzimwe nguva ndine nguva dzekuti ndinozongomuka ndiri pamusoro pake ndichitorara naye, handizivi kuti zvinofamba sei. Ndinenge ndiri kuhope but ndinenge ndichitorara nemurume wangu, ndokutomushandisa kwandinenge ndichiita ikoko. Takaudzwa kuti zvinhu izvi zvichange zvichizoitika. Saka ivo mapartners edu awa ipapo patinenge tichirara navo in real life, but takarara tiri kuhope, hanzi tinenge takatogarwa nemhepo yechikwambo iyo inenge ichirara nemapartners edu. Saka nekufamba kwenguva vane zvavachazotanga kusangana nazvo, humwe urwere hunenge husingarapiki, vobva vachizofa mushure mekunge vafa. Then ticharamba tichingoita mari. Taitombotaura nezvayo nyaya iyoyo inini nabamukuru tikati kana kuri kunzi vanhu ava vakafa, then panenge pasina choice but kuti tinge tichitozongotanga kungogara tiri tose, sezvo takanoromba tiri pamwe chete. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava.
Hey, pakaipa pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pari zvino ndiri murume uye zvekare ndine makore 52 years ekuberekwa, but zvinhu izvi patakazviita nemai late wife, ipapo ndainge ndichiri ne30, wangu mudzimai ainge aine 31 years. Saka takabva tachizoenda kuZambia, tainge tagara tichiita zvekuhodha zvinhu zvemuhardware medu, tainge tabva mukuvhura hardware muHarare. Saka zvinhu zvakambotanga zvichafaya, but vanhu muzimu munongozviziva kuti vakaona sekunge panenge pachidyisa, vanhu vose vanenge vava kuda kungotevedzera kuti vange vachiita izvozvo zvinenge zvichidyisa panguva yacho iyoyo. So ndipo apo patakazoti tiri kuZambia nerimwe gore, mudzimai wangu akandiudza kuti ainge aine imwe n'anga iyo yaainge ataura nayo. Saka neng'anga iyi patakatanga kutaura tose yainge iri nhau yekuti tainge tichida kuedza kugadzirisa dambudziko iro rainge riri pandiri, because ndainge ndisisina musana wainge wakasimba, ukuwo mudzimai wangu ainge achiri kuda bonde chaizvo. So ndakabva ndachizopiwa mushonga uyo wandainge ndichipota ndichigeza nawo, zvekare nerimwe guchu randaipota ndichinwa zvichinzi kuburitsa tsvina yainge yakabloka. Zvechokwadi mapipe akavhurika, asi takazodzokera kun'anga kuya tichida kuti tinge tichibatsirwa kungogezwa mamhepo. Tadzokera kuya ndipo apo patakabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichichekeresa mukomanashi. It is unfortunate zvinhu zvatakaita. Takatsvakira maid wedu matsotsi, maid wedu akafa achiita zvekupondewa. Apondewa kudaro mukoma, takakontributa mari yakawanda pakuvigwa kwake. Takatenga mombe uye zvekare tikatenga coffin, tichita sekunge tainge tiri vanhu vainge vachirwadziwa nekufa kwaainge aita, because ainge ari mwana wesangano. Saka takangozviitawo tichingoita sekunge semunhu wekuchechi kwedu, ndokubva taita macontributions edu. Takashandisa mari yakawanda yatainge tiinayo mubusiness. After abva mukuvigwa, takaenda tikanofukunura guva rake. Mukomanashi pane imwe building iri mutown, kana kuri kunzi vakadhiginura mufloor, mukomanashi vanotowana dehenya rake, zvekare nemabhonzo ekumakumbo nemaoko, zvimwe zvose takangosiya mumugova make. Ipapo ndo patakatanga kuita mari. Hardware iyoyo mukoma takazongotoitengesa, ndokubva tachizovhura ari mashopu ari mahombe. Building iyoyo mukoma ndisingakwanisa hangu kutaura nezita, kana vanhu vanorara vaya mastreet kids vanorara padhuze nepabuilding ipapo, I am sure kuti vanogara vachiona chipoko chake musikana iyeye, because anenge achidaidzwa nemabhonzo ake. Takaita zvekutsvaka vanhu vakabva vachizobvisa matile, tikabva tachizochera kusvika mufoundation tichibvisa concrete. Tapedza kuita saizvozvo ndokubva tachizoisa dehenya rake, mabhonzo ekumaoko nekumakumbo, ndokubva tachizodira zvekare concrete. Ndo zvatakaita izvi zvatakaudzwa zvekare neng'anga yacho. Yakazouya mukomanashi ichidira mishonga kuitira kuti asazotinetsa. Saka iye anoti kana akamuka paanenge achititsvaka anenge asingakwanise kutiwana kuti tiripi. Pari zvino zvangu nemudzimai wangu takazobuda zvedu muZimbabwe, tiri kurarama zvedu ndichangoti tiri kuChina, ndo kwandichati ndiko kwatiri. Asi mari zvedu takaita mari. Ndine mamwe ma-offshore companies akawanda avo atakangodira mari, ndo kunobva mari dzedu. Mari dzedu zhinji takadziburitsa muZimbabwe. Tainge toita zvekare zvekutenga goridhe tichiuya naro kuDubai tichiritengesa. Ipapo ndipo patakanyanyisa kuita mari. But kwandakabva nemudzimai wangu kure, kana kuri kunzi kana ndaikwanisa kukutumidzirai mapictures angu ekudhara, munokwanisa kunzwisisa kuti ndokusaka vanhu ava vakazosarudza kuromba nekuzopondesa maid wavo kwatakabva kure nenhamo mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.
yo